SARURA kids. Isaac, andikumba mani, ndikutsva. Chimbomira kani Ndimbozoorora. Ndeta basa rakawanda nhasi unoziya Ngoni. Pandapedza kutimba paya, ndigoti kunofudza futi mombe. Ndakaneta, chimborega ndingozorora kane pajira rangu jena iri. Zorora zvako Isaac, ini ndakungogara zvangu ndiri pasi pemuti uno, ndanzwa nekutsva. Gara zvako, ini rega ndimbozorora. Ngoni uripo? Hasineko wabva kupi? Baba vangu ayozitenga mazai edhadhda, saka ndanga vaperekedzawo kuti ndikuonewo. Ko, uri kuita sei? Hapana ufunga hako, ende ndanzwa nekutsva, saka ndati ndimbomira pasi pemuti uno ndimbozororawo. Hapana chakaipa. Ndi Isaac hero ari pajira. Eya ndi Isaac, akazororawo pajira rake jena. Inga akatoita maji zvake. Taura zvako May, kutoita maji, kuzorora, kupera zvake. Zvino Haatsve. Haasi kutsva zvake uyu. Ari pasi pemuti mukuru, saka ari mumumvuri zvake. Neno ndati nditomira pasi pemumvuri uno, nokuti zuva racho, kuri kupisa. Ndanga ndachofungako May, ndoda kutodzokera kumba, pamwe pauchaenda tinongoperekedzana handiti? Tinoperekedzana Ngoni. Tiendere izvozvi so, kana kuti timutse mukoma Isaac. Mukoma wangati Tivamutse, saka rega Tivamutse tiende nawo tese handiti? Musazvinetse zvenyu, ndinombonyatsokotsira zvangu. Rega ndisimudze jira rangu jeneri, tione kusumuka tiende kumba handiti? Hongu mukoma. Ndapedza. Handisaka kumba. Handi May. Zvakanaka.